ndamira pamberi pedare ramabhurutasi zvese zvandichataura ndezvechokwadi ndikanyepa ncharaswa nemhosva Mwari ari mubatsiri wangu ndikusenyusa namuri ini ndinoitwa charusalwaka nyaya yangu haisi yekutanga takamboiripota neni tikazi namambo onai chiremba tikazokwanisa kubhuka mukosanjera tikamuzomona takazomonera kwahambira kwakune doro rakanga kuchidikwa ikoko pakauya mupurisa vakabva kuno akanga chimiriwo nyaya iyo chinge tapinda mudare chiremba wakatipinza tese semhuri tatakatawanda kusanganisa neno nemudzimai wangu nemwana wangu ari kubudiwa nawo wangu wangu vane mhosva dzavo chiremba chinge tangogara pasi chiremba akabva angotanga kungonongedza kuti nini 1 2 3 muri kunetserei mwana uyu kunomudza mwana wangu vanoda kupukana zvakawanda chiremba akati zvakare akasike kutanga ini kukuona ifudike makambouya futi ndikakuvhenegerai ndikakutaura kuti ndichida kuona imba kwenyu muzodishizekuba muzombuke nzoko yemba kwenyu saka izvozvi mauya futi muri kunetserei vana muri kunetserei mhuri ndakabva kurwadzirwa mushure mazvo chiremba wakati ndipe madays ekuti ndizouye kuba kwenyu ndikazinawa ichi pakambowa kakunetsanetsa but mupurisa akanga abva kuno akazokwanisa kutaura nemhuri since vanhu vaitanga tiinawo wakanga vane mhosva wakanga vachiramba kupa madays because madays akanga achitora apangasotobuda kuti chiremba uye madays akati mupurisa akanga ari pabva ati ndichikupai madays musi wa 25 august 18 august to 25 august mange maalready makunditaura kuti zvinhu zvakamira sei kana kuti mari yapo yamari kuti mugadzi nawa ingozi iri kunesa mwana saka 25 august wakapfuura svika izvozvizvi pamazuva mashure apo mukadzi wangu kutanga panyaya iyi chimboitsanangura hangu ndiaibudiwa paizombobudiwa kuti mwana wangu mukadzi wangu wasvika pakuzosungiswa kuendeswa kukoti kwadc achinzi wapiswa mumba yangu asi masananguro akaizwa nyaya kunobva ane mabudi ekaizwa padc zvakaita kuti mukadzi wangu azvisvike panguva yekupinzwa pakashata tikabhadhara mari dzaidiwa nemunhu wakapiswa umba anikwa bhenard sarwaka tikaita zvinodiwa nedare tikapedza saka ndaona kuti nyaya yangu iuye kuno bhosi dzakapiswa mberi nekumashure apane kwenisikutsva asi zvinoda munhu wakapiswa umba mushure mukadzi akabudiwa ndakabhadhara saka nhauwa yangu ndo yandinayo nhasi vana vangu vari kurwara nhasi matambudziko pamba pangu haasi kupera ndiri kuramba ndiri kungochema nguva nenguva saka ndati ndidzokere kuno sinzi nyaya yangu yange igorudana ndapedza baada ya kudaro sasa hiyo issue yako ndio chini ndio kuti wano wakaproduce mari kufamba hazvina kuita muri iri kuramba handingati kuramba bhosi nadezi achakatawa wacho ofichi ndingati pakapiwa chiremba paakati ndipe madheti hawanga kwasa kupa madheti wakanga chiramba saka mupurisa akatumwa namambo ndiye akazokwanisa kuti ndakupai madheti akati ngatibvumbira madheti yabva tapape madheti aibva apiwa saka madheti ayapfuura akazi 18 august to 25 august wakapiwa madheti wandowana iwana baba wavo vari kugara pa tara kupasa baba mkuru ndienda sungata nopika pamberi pamutasa ichiwane kukumbira kuti mufano nditaure chokwadi zvochakaita ndingati dare rinei kupinda kechipiri Ferezai Jairos. Dare rinei kupinda kechipiri kuya tamboita panapa kuya kutaita panapa pakutanga chitongwa panapa mwana weuyu kubudirwa kwari kuita wakatanga ndimai wachiuya wachibva kuchechi akabudirwa
ndowapanga wachitiwa wakanduraya panguva yehondo izwai baba nyaya iyi yakapinda vakuru titaura izvi makazvitaura right ati kusvikira tazosvika pekuti chiendai kumba munofambe kuti mugadzirise chii zviri kunetsa pamwana saka hatisi kutanga futi nyaya yakwa totanga futi panyowazvama ndakuchienda manje ini chivada kunzwa ndepekuti chiri chakakutadzisai kuti muende kunofamba sekutaura chekuwirirana patakaita chii kumisa kwakaita zvino nekuti ngotakaenda kwamukosanjeri wakati imimi chibatanai imhepo iri kufamba asi chibatanai modini pamwepo mobvisa mari ndozoya kupi kumusha kwenyu tozogadzisa izvi saka isisu tega manje dzedu manje ati kuungisa asi iwo awa mangiti batari pangu manje hapana kubvisa mari saka isisu takwatamira ngokuti hapana makutena ende kugadzirisa kwandanondiswa kuti uzi ndirapise ari kurwara hosha ipi mwana uyu aiwa izwai pamwe patakasangana pekutanga ndo pamakabvunza mibvunzo yese iyoyi kuti tizosvike pekuti takawirirana kuti taakufamba ini midzi dzese nyaya dzakazinzwa ati unless muri nditaura kuti makazoita mangu matare mabva muno hatina because kana makabva muno mudarira maifanira kuita chete ranga riri kuenda kuona murapi zvino saka imimi nyaya indaizwa wazwa shamwa zvataura vana baba vana baba vari kutaura kuti isusu tiri kuunganidza mari but iwewe musi kuunganidza mari ndo pane nyaya ndaimukadafunga pakuzi 1000 something nyaya isunga shamwa ndo yokutaura vana baba kuti isusu tiri kuunganidza mari but iwe hausi kuunganidza mari handizivi kuti nii ndinotsvaka mari ndiri murwere urwere hwauri kuziva usakomplikete mameters kuenda kuna chiremba kuda kupuruvha kuti mwana ari kurwara nei dai tatiri kuziva kuti mwana ari kurwariswa nechakati there is no need then yekuenda kuna chiremba asi mese kuenda kuna ana chiremba kuda kuti muende kuti mubvunzirise mutaurirwe chokwadi chodii choko takamira mamiri atakata right now chokwadi hapana because hapana munhu atanongedzwa iwewe dambudziko rori kuita uri kufamba wega wabira uri kufamba wega wonoudzwa zvaurikuudzwa kupi because kana wavumira pamberi apa uchitaura kuti awa dambudziko vanoriziva wanofanira kubhadhara iwe usingabhadhari uri kuti mwana ari kurwara ndewako uri kuti manje mambo ini handina kuti ndati dambudziko vari kuziva ndiri kuti muri kuona petakaenda kudare kwatasangana nachiremba inini handina kuvanongedza but tichingogara kudai vakazi imi neuyu vakanongedzawo 1 2 muri kudetserei mwana uyu but izvi wakashama my issue ndeyekuti wakanongedzwa kuzi muri kudetserei mwana handisi ndozvakataura asi issue yedu haisi yekuti akanongedzwa ndiani issue yedu yekuti kuti zvikuda kugadzirwa zvigadzirwe parudiwa mari saka mari inofanira kubva kunani ndo pane nyaya ipo because awa vari kutaura kuti mari tiisusu tikuunganidza but iwewe tikautaura kuti ichiisa mari yako hausi kuisa mari mari yako yosa ndeyekuti ichabire kutangamiri tiri kusimbakaiza newe kuti uri dambudziko handiti and the family yatobvuma kuti tiri tese padambudziko iri handika ngatichiite macontributions ekuti tigadzirise chii nyaya iyi handika iwewe futi ndowaudza nyaya yako wakutanga kutaura kuti handibhadhari bhadhara imi because ndimunoziva nyaya asi at the end of the day ani mwana ari kutambudzika iwe saka uri kutina endai panze apo mogare panze apo monditaura kuti maronga kuti mukuunganidza mari sei because apa hapana nyaya yekuti ndoda mutanga nyaya yekuti visititaura hapana chiri kudiwa apa imari chiremba aite basa chiendai panze apo mogare panze apo mutaure panze apo kuti muri
uronga sei nenyaya mapatano chi mari then tobva taziva kuti from there takuita sei endai panza pamusoro changa isisi tiri kutounganidza tinoziva munhu ndosaka ndati endai panze mobva mamutaurira uchamatamirira yako mari isisi mari yedu taapakati saka mukotaurira muri panze yapo taane mari yakati sofa pasara mari yakati by musi wakati inenge yapo chiremba weta basa endai panza next case Nanti boleh bantu.